Makadi vadiwa vateereri tadzoka zvekare nechimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions apo patinokupakulirai maconfessions atinoreceiva ku WhatsApp zvose neku Facebook. Regai tibva tapinda muma secrets edu emuzuva ranhasi. Hanzi, hello mkomanashi, I have a secret that I am hiding from my parents. Please don't give out my information. I am currently studying ku Germany. My siblings angu ose ari ku Zimbabwe. I am nearly finishing my studies, but I no longer want to come back to Zimbabwe because even though ndiri Musikana, but deep down I feel as if ndiri munhurume. When I was growing up, ndaitoita zvekuba mashots ehanzvadzi yangu ndobva ndapfeka mukati without any panty. Up to today, handigone kutopfeka mapenti evanhukadzi. I buy mapenti evanhurume. When I came here ku Germany, I tried to have a boyfriend, but musi watakakisana ndakarutsa zvisingaiti because I felt as if ndiri kukisana neumwe munhurume. Because deep down I see myself as a man, but my family doesn't know kuti this is what I am going through. Even if I watch video resex, I only get aroused kana ndikafokasa pamukadzi anenge ari pa video racho. Pandiri kuda advice ndepekuti ndafunga kutanga treatment yekuti ndichinjwe kubva kumunhukadzi ndobva ndaitwa murume. Even though the treatment is very expensive, but I think I have to do it because I feel like I am trapped inside a woman's body. Inini ndiri munhurume. Already mazai angu ndakaitwa inonzi egg freezing because I'm thinking kuti next year ndizotsvaga a surrogate mom anokwanisa kusenga zai rangu, then I will pretend as if ndini ndakatakura nhumbu yacho. Mukomanashi, that's how much I'm willing to keep this secret from my parents. Please ask for me kubva ku group kuti should I go ahead and start this process yekuchinjwa from woman to man. Thanks in advance. Ndiyo yanga iri secret ya Haidi. Hanzi ndikukumbirwa kubvunza kuti should I go ahead ne treatment yekuti ndichinjwe kubva kumunhukadzi ndobva ndaitwa munhurume. Regai tibva taenda panya yedu inotevera. Hanzi, hello Nashi, ini ndinoda kureurura kuti ndinoitawo zvekutengesa nzungu muno muSouth Africa murank panokwirirwa makombi. Ndinotengesa nzungu idzi dzinenge dzakabikwa zvese nechibage chakabikwa. Saka nezuro kwainaya zvisingaiti zvekuti mvura yainge yakasvinga mutara. Saka ndakati ndichipusha chitroli chandinenge ndakaisa dish renzungu nechibage ndakabva ndatsvedza, then chitroli chikabva chakudubuka, dish renzungu rikabva ranowira mumvura yainge yakasvinga mutara. Apa mumvura iyi ndimo munoitirwa wet nemataxi driver nananyaupe kana wava usiku. Ndakamboda kusiya nzungu idzi sezvo dzainge dzanyura dzose mumvura ine tsvina, but ndakabva ndaona kuti kana ndikangosiya nzungu idzi dziri mumvura iyi, losi yandinenge ndaita inenge yakanyanyisa. Saka ndakatarisa ndikabva ndaona kuti ndainge ndakavharidzirwa neimwe kombi plus imwe kombi yaida kurivhesa kuti ikwanise kupinda muqueue. Saka ndakabva ndatanga kudyorera nzungu dziya ndichidzorera mudish nekukasika. Ndakati ndapedza kudaro ndikabva ndamimina mvura yaiva yapinda munzungu idzi, asi haina kunyatsopera yose. But ndakati ndichangopedza kumimina mvura iya ndikabva ndanzwa ndava kudaidzwa zvichinzi nzungu, tiri kudawo nzungu kuno. Ndikabva ndamhanya ndikatanga kutengesera vanhu nzungu. Mukomanashi, nzungu idzi dzakatengwa zvisingaiti zvekuti pasina kana 2 hours ndainge ndatotengesa 46 cup. Ndakatoshamisika kuti shuwa nhasi ndawanirwa nyasha nedenga because kazhinji ndinoti nzungu kana dzikasapera ndinodzokera nadzo kumba, then mangwana makuseni ndobva ndamuka ndichidziboilisa zvekare ndobva ndadziwanza salt kuti dzisazonzwika kuti nzungu idzi dzakashisha. But nezuro pakafamba denga chairo. Ndakatodzokera kumba ndisina kana nzungu, asi chibage ndicho chega chainge chisina kunyatsokutengwa. Ndakatombofunga kuti kasi mvura iya yetsvina ndiyo yainge yandipa lucky here. Mukomanashi, ndinoziva kuti vanhu vanokwanisa kunditi ndiri munhu ane mwoyo wakashata, but ndinofunga kuti ndosaka kunyange kumasowe kuchinzi munhu unofanira kureurura chakashata chose chaunenge wakaita. Ndokusaka ndauyawo pano kuzoreurura nyaya yangu. Kana maposta ku Facebook, please notify me. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi.
beduwe nemanakiro anoita nzungu dziya dzinotengeswa mutauni. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elon Nashi, please hide me. Ndiri mukadzi ati kurei pamakore. Ndingangoti 16 years ago ndakaperekedzawo vamwe maiguru vangu. Ini namaiguru ava tainge takaroorwa musame family. Saka pavakaona kuti ndainge ndanyanyisa kugara ndichirohwa nekushungurudzwa nemurume wangu, vakabva vati mainini ndiperekedzei kunohodha kuMozambique. Panguva yacho tainge tichiri kugara kwaMutare. Saka waikwanisa kutoenda kuMozambique makuseni, then panononyura zuva unenge watodzoka maMutare. Saka takati tasvika kuMozambique, maiguru vakabva vaenda neni kune vamwe gogo, vakatanga kutaura navo nechirudzi chandaisanzwisisa nekuti mainini vane dzimwe hama dzinogara kuMozambique, but vairakidza kuti vaitaura pamusoro pangu. Then vakazoti vapedza kutaura, maiguru vakabva vati kwandiri, mainini pindai mumba umo mukwanise kugadzirisa imba yenyu. So pandakapinda mumba muya ndakaona kuti mainge muine kamwe kamudhara kaiva kadiki diki zvekuti waisanzwisisa kuti munhu uyu munhu mukuru here kana kuti mwana mudiki. Saka ndakazoudzwa kuti mbereko yangu yainge yakafara, saka ndaifanira kutanga ndarara nekadhara ikako kusvikira ndazobatira pamuviri. Ini ndakamboramba kuita zvinhu izvi, asi maiguru vakandirangaridza hondo yaiva kumba kwangu. Saka ndakazosangana nen'anga iyi pabonde, but paakapedza kuita bonde neni ndakaita wiki rose ndichibuda ropa rainge rakaita magodo matema, but mwedzi iwowo ndakabva ndatobatira pamuviri ndikabva ndazvara mwana wangu mukomana. But dambudziko ravapo mukomana nderekuti mwana uyu anogara achiti iye anorota ari kumakuva, dzimwe nguva anokwanisa kungoshayikwa pamba, paanozodzoka anobva ati ndanga ndaenda kunotora mushonga kuMozambique. Iniwo handichazivi zvakanaka kunhu uku kwandakaenda namaiguru. Iko zvino ini ndigere nemurume wangu kuJoni, ukuwo maiguru vakasorambana nabankuru kare. Ndakapedzisira kunzwa zvichinzi maiguru vainge vava kushanda vari kuBotswana. Maiguru ava vainzi Gertrude Zisengwe. Ndikuda kuti vandipewo madirections ekwatakamboenda kwagogo vavo kuMozambique. Please mukoma Nashi kana maposter notify me. Maiguru vangu ava vainzi Gertrude Zisengwe. Ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Hanzi takaenda kuMozambique, then ndikabva ndanosangana neimwe n'anga pabonde, asi direction handichaizivi nekuti ndakangoenda once. Hanzi ndikutsvakawo maiguru vangu vakaenda neni kuMozambique, hanzi vainzi Gertrude Zisengwe. Ndiyo yanga iri confession ya mainini ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi muri sei mukoma Nashi, dakureurura kuti ndakambopinda mumba ndakazvimba face yangu yose apa ndainge ndarohwa ndiri kusmall house, ndikabva ndanyepera mukadzi wangu nevana kuti ndainge ndarohwa nematsotsi. Ndikabva ndati matsotsi iwawo ainge andikurura bhutsu vakabva vatora nefoni yangu. But chakaitika ndechekuti small house yangu yainge yati ndisasvika kumba kwake because aiti baba vemwana wake vakangokaruka vasvika vachibva kuSouth, zvainge zvisina kana notice. Saka iye ainge ati ndimbomira kusvika kumba kwake, but inini nekuda kweshanje ndakabva ndaenda kumba kuya. I think it was around 8 dzeusiku. Ndikabva ndatanga kudongorera nepawindo. Izvo murume uyu ainge abuda nemunin'ina wake kunotenga doro, saka vakasvika ndichirwidzana nekudongorera nepawindo. Vakabva vatanga kundirova. Iniwo ndakabva ndashaya simba rekuti ndikwanise kudzorera because ndainge ndaita zvekujumwa. Ndikabva ndarohwa nebhodhoro redoro mumusoro. Vakabva vandikurura bhutsu dzangu vakanditorera foni yangu ne20 US yandaiva ndiinayo muwallet mangu. But pandakasvika kumba ndakaona kuti zvinhu izvi zvainge zvaitika zvainge zvisingakwanisi kutaurika. Ndakanzwa tsitsi mudzimai wangu achipinda bhizi kunditova muviri wose nekuti wainge wakazvimba nekurohwa. Pandakazopora small house iya ndakabva ndasiyana nayo because murume wacho ainge andipa a strong warning. Iyi ndiyowo secret yangu mukoma Nashi. Ndiyo confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elon Nashi, ndinoda kureurura kuti ndakavakisa imba yangu nemari yemadrugs. Pakutanga handina kuziva kuti ndainge ndatopinzwa mune zvemadrugs. Ndakazozviziva kwatopera nguva kuti zvandiri kutotakudzwa madrugs, and by that time it was too late kuti ndikwanise kuramba kuita izvi zvemadrugs. So ndakazoita 4 trips ndichienda kuBrazil
kuBrazil, but ndinoda kutenda Mwari kuti pandaifanira kuzoenda kechi 5 ndakarwara zvaiva so serious zvekuti ndakatodzokera kuZimbabwe because munhu wese aingofunga kuti ndainge ndava kutoda kufa. Saka kujoina kwandakaita izvi zvemadrugs, ndaishandira mumwe muNigerian parestaurant yake, saka every day ndaipiwa kaplastic bag kairema ndobva ndanzi endesa kusaloon. Saloon iyi yaiva iri yake asi mukadzi wake ndiye aiva like a manager ikoko, but saloon iyi was very busy kunyanya mapurisa aingogara achisvikapo. Then waizongoona mapurisa awa ava kupiwa mari inenge yakaitwa ma200 rands. Saka pandakazoti ndinokumbira off ndikwanise kuenda kuZimbabwe ndinoona vana vangu, ndipo pandakazoona ma-true characters evanhu vandaishanda navo. Vanhu ava vakandiconvinsa kuti ndiende kuBrazil, asi mudumbu mangu maiva muzere madrugs ainge akaiswa mumacondoms. But ndiri pa-airport hana yangu yairova zvisingaiti, but from OR Tambo to Sao Paulo ndakaona kuti kune vanhu vaitoziva kuti pane munhu ari kuuya nemadrugs. Ndainge ndakapiwa instruction yekuti nyangwe zviite sei ndisabvisa leather jacket raiva rered, hanzi ndiro raiva sign yekuti ndine zvinhu zvandakatakura. Saka pakusechwa paya ndaingosechwa nemachine yainge yakadzimwa ndobva ndadarika. Then pandakazosvika kuya, ndakasvika kuya ndichinwiswa zvimwe zvandakanwiswa, then ndikabva ndarara usiku hwose ndichiita running stomach. Macondoms aya ainge ane madrugs mukati akabva atanga kubuda, but it was so painful kuenda kutoilet kwandaiita apa. I did not eat anything from the time that we left South Africa kuzosvika tisvike kuBrazil. Pandakazodzoka ndakapiwa mari ndikakwanisa kutenga stand kuma outskirts ekuHarare, then the other trips ndikakwanisa kuvaka nekutenga Honda Fit. But all this while ndaiva ndatova nhapwa, ndaisabvumirwa kubuda mumba, taingogara takakirwa mumarooms amunenge muchigariswa muri 4 per room. Asi ndinoda kutenda Mwari kuti inini handina kuzomanikidzwa kuita zvekutengesa muviri wangu. Laki rangu raiva rekuti panguva yacho iyoyo ndaiva nemalogs ainge akareba, so vakazotanga kundiisa madrugs muvhudzi rangu kana ndichimatakura locally like from Cape Town to Joburg or to Durban. But on my 5th trip ndakazorwara zvisingaiti. Vakamboda kundisiya kuti ndifire mumba, then vozodhampa body yangu, but vakatya kuti ndaiva munhu aiva nemapepa ekugara muSouth Africa. Saka vakazongoita plan yekunondidropa kuChris Hani Hospital. Saka after some days ndainge ndava kuwirirana neumwe nesi, ndakabva ndamukumbira kuti anditire plan ndikwanise kudischargiwa, but I had to bribe her. Ndiko kubuda kwandakazoita muchipatara. So after that ndakazonobata mabhazi ndikaenda kuHarare, but takati tiri mubhazi kudaro ndaifamba ndichirutsa ropa. Ndakazoudzwa ndava kuZimbabwe kuti ndainge ndadevelopa an infection mudumbu mangu. I think yakakonzereswa nekumedza kwandaiita macondoms. So nekuzofamba kwenguva mukutsvakana paFacebook, one of the South African girls wandaifamba naye akazondiudza kuti all the girls vakaenda kutrip yawakamisa vose vakasungwa, hanzi vakatongerwa maximum ye12 years nekuda kwekufambisa madrugs. Mukoma Nashi, jeri rekuBrazil rizere nevana vekuZimbabwe vari kupikira mhosva yemadrugs, ende chinorwadza hama dzevanhu ava they will never know, because kana uchikwira ndege vanhu ava vanokutorera mafoni ako ose 2 weeks before you go on your journey. And also hanzi now zvavava kuita paflight 1 vanoisa kana 5 girls vanenge vakasenga madrugs, then vanobva vaita tip off uko kwamunenge muchienda kuti kune vasikana 4 vane madrugs muflight number yakati, then kana mangoburuka ndege munobva matosungwa mobva maburitswa panews. But wani wenyu anenge asina kusungwa ndiye anenge atoitirwa dhiri kuti akwanise kudarika, then vamwe 4 ava ingori sacrifice yekuti vakwanise kuburitswa panews, then public inobva yafara kuti mapurisa ari kushanda basa rawo nemazvo. Saka mukoma ndiyowo secret yangu
deep down I am so scarred nezvakaitika pandiri. Please let me know kana maposta. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. And also vakanditi hanzi I will share with you another profile yeumwe musikana, maybe she will be willing to also tell a story. Hanzi akaita zvekumanikidzwa kutengesa muviri wake muSouth Africa nema Nigerians. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, ndiri mudzimai ane makore 36 ekuberekwa. Ndiri munhu akaroorwa but ndainge ndisisiri mhandara. Mukomana akazondiroora, now ava murume wangu. Asi pakarara neni sezvo inini ndainge ndatova neexperience, ndakamunyepera kuti ndaiva mhandara. Asi zvakaitika ndakatopfeka maice blocks kuzasi kwangu kwenguva refu kuitira kuti kukwanise kudzokedzana. Saka iye paakaona kwakadzoka akafunga kuti ndiwo umhandara hwacho. Tapedza ndakaita mazuva ndichinyepedzera kunge ndiri kurwadziwa. Hani munhu yedu yose yakapera ndichiita semunhu anoteta bonde. I had to pretend nekuti before our wedding ndainge ndamuudza kuti ndiri virgin, iyewo ainge asati ambosangana nemusikana pabonde. Now tatova nevana vedu vatatu, mukuru wacho akatonyora form 4 yake this year. So nguva zhinji ndinozvitongesa nezvose zvandakaita because I know kuti my husband is so proud kuti akakwanisa kundiwana ndiri mhandara, but ndakamunyepera. Ndiri munhu akatotanga kusangana nevarume pabonde ndichiri form 3. So pandakazosangana naye ndainge ndatotindivara nesex zvese nekurwadziswa murudo. Saka ndakabva ndaramba kuita bonde naye. Iyewo akabva angofunga kuti zvandaramba ndiri mhandara ndokutotanga kuita process yekuti akwanise kunondiroora. Mukomanashi, what I want to know kubva kuvanhurume ndechekuti kana ndikamuudza secret yangu iyi angakwanisa kundiregerera here. In my marriage I only cheated once patainge tichangobva kuhoneymoon. Pane this other ex wangu wandainge ndisina kurambana naye, so I had to finish up naye so that ndikwanise kuzomuramba because ainge ava kuti saka iwewe waindidya mari yangu uchiziva kuti wava kuda kuchata. Saka I had to sleep with him to keep him quiet, but since then I have never cheated on my husband. So like I said mukomanashi, inini ndiri kutsvakawo advice on this issue kuti kana ndikaudza murume wangu anokwanisa kuzondiregererawo here. Vadiwa vateereri, ndiyo confession yabva kuna Haiti. Regai tibva taendawo panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukomanashi, please hide my name. Secret yangu ndiri kufunga kuendesa mwana wangu kuma periods nekusingaperi nekuti anyanya kudanana nevarume vevanhu, plus haanditeereri kana kutsvaga vanhu vanomuuraya because ndatambura nemwana uyu. Ndakasvika pakubatwa BP nekuda kwake, saka ndinoshaya kuti ndoita sei naye. 18 years ini ndamukonewa. Apa anzwa nekugara aine sick nekubvisa mimba. So far abvisa mimba dzinokwanisa kuita idzo 4 kana ndisingakanganisi. Handichazivi kuti ndoitawo sei. Please ndibatsireiwo mukomanashi nekuti mwana wangu uyu ndamuvenga kusvika pakuda kumuisira kana poison chaiyo pamwe ndikakwanisa kuwana peace of mind. Handichazivi kuti ndoita zvekudii. Ndibatsireiwo. Unotokungura kuti asina mwana hake akaropafadzwa. Ndapererwa ini. Ndiyo confession yabva kuna vahanzvadzi vedu ava. She needs a strong counseling. Hanzi ndanetswa nemwana wangu ari kuita chihure chisingaiti. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello Nashi, please post for me as Heidi. I am a woman aged 35. In 2020, I dated someone's husband. After the wife got to know, she tricked me into meeting her. On my arrival, I realized that it was my boyfriend's wife. She assaulted me in public and she harassed me on my phone. So I decided to report her to the police station and she was sentenced to 3 months on community service. After that, she swore to me that I will never have a man in my life again. A few months later, I was on my menstruation cycle, but it seems not to stop now. It's been almost a year now since I've been on my periods. I went to the doctor and I took medication, but zviri kuramba kupera. My friend then took me to a prophet who told me that my boyfriend's wife is responsible for this and she's the only one who can reverse this. I then went to find her, but I got to know that she had left for the UK about a few months back
and she was not planning to come back. My condition is becoming worse. Recently I got her UK number. Ndakabva ndatanga kutaura naye pa WhatsApp, but iye akabva ati problem iyi haina kukonzerwa naye. Akangondiudza kuti hure rinonetsa nenhau yekuti pamwe rinenge rakadanana nevarume vakawandisa, saka hauzozivi kuti wakagadzirwa nani. Akabva anditi tsvaka varume vose vawakadanana navo, zvimwe kuda pane umwe mukadzi akakugadzira. Akabva andibloka. Asi mukomanashi ndatambura because mapads andinoshandisa on a daily basis akawandisa. Mukomanashi ndinokumbirawo kuti munditsvakirewo munhu anokwanisa kundibatsirawo pachena nenhau yekuti kana kubasa chaiko handichaendi. Ndiyo confession yabva kuna Haidi. Hanzi ndakadanana nemurume wemunhu ndikabva ndagadzirwa. Hanzi since then ndiri kungoenda kumaperiods kasingaperi. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.